muri Zimbabwe tiri kuya kwamuri nenyaya inosuwisa iri nyaya yemukomana anonzi Junior angane makore 13 ekuberekwa achigara muno muNorton ashaya nekuda kwekunwa poison anga ari form 1 tauya pano kuti tizochema pamwachete nemhuri nekurasikirwa nemwana mudiki wezera irori chinova chinhu chinotyisa uye chinoshamisa chekuti nezero remwana ane 13 years ari form 1 angagumbuke zvakadii uye agumburwa nei kuti azosvika pakuti anonwa poison. Nyaya yatiri kunzwa inyaya yekuti akatsamwira kuti handina kunge ndichipuwa mari naamai vangu yekuti nditenge machubha angu ebhasikoro sei matengera mukuru kwaari kana sei mamugadzirisira foni yake. Ndizvo zvinhu zvatsamwisa mwana wezera iri. Tiri kukumbirisa kune vadiki vese vangakwanisa kunge vachiona program inei vachiona rufu runeri kuti vedwe ngatigone kugara tichitaura nevana vedu nguva nenguva. Kana une zvinenge zvakunetsa wana waunotaura naye, wana waunochemera kuti tisazosangana nezvakadai sekunzwa kwamuri kuita pamaspeech achanga achipuhwa panapa one after the other. Vanhu vese vari kunetseka nekuti Junior aenda ari mwana mudiki asanga ari mwana ane rudo, mwana anoziva kuti vamwe vakuru kwaari vadya here, asi tinongotiwo Mwari vaita kuda kwavo uye kuhama neshamwari dzaJunior tinoti Mwari akunyaradzei akuzorodzei panguva yakadai. Tsanangura ndichiti ini nditi vatete vake hanzvadzi baba vake Junior inini dheira ndadedzowa kunzowa anwa poison ndandiri kumba ndakatumirwa mwana zvikanzi hanzi tete hanzi uyai muone Junior aita sei anwa poison. Ndaenda zvochkwadi ndakasvika Junior ari pafloor achizvonyongoka, mwana airatidza kuti ari kurwadziwa. Ndakasvika Junior chii mwana wanzvadzi yangu. Junior ana mashoko akanditaurira mazhinji aingoti tete mirai. Adaro ndopatakazotora decision yekuti mwana uyu adai ndoti teita kakufungira kuti ipoison akuta kutambere chiko chiri kunyatsoitika. Zvikanzi aiwa anwa poison atotsanangura akanditi ndanwa poison mukoma wake autotsanangura auya pandiri akanditi ndipo mvura yaikunwa ndinwe azonditi hauna 50 cents here nditenge mukaka. Ndakamutengera chi mukaka ndopaazondidzoti ndakanwa chi poison ndobva auzoudza gogo kuti ndaita sei ndanwa poison. Zvichkwati takatora mwana wedu nagogo vake ndigogo amai vamama vake vaigara navo. Ndakatora nainini mama vake budhi vake nemwana wangu musikana takaenda tonga takaenda tiri 4 kuchipatara. Vatahaya motikari yedu vataitanga tenda notora police report yedu vatenda yedu kuchipatara kwedu mune zvakanaka pasina problem yedu. Tasvikako kuchipatara takabatsirwa zvakanaka dzamara mwana iswe madrip but aipfakanyika mwana achiratidza kuti taura sei ari kurwadziwa. Tozopinda naye muwadi zvanzi mwana akunotonopuwa mubhedha akunoadmitwa. Vatambatirana zvichikwadi vataenda naye vatanomurarisa pambedha. Baba vake bva vasosvikawo bva vapinda manga apiwa mubhedha mimi bva vamuona. Saka masista akazoti chimbobudai ndobva tabuda vatagara chikwadi pabenji. Tagara hapo pabenji ipapo sengo tine hope kuti mwana wedu chi anorarama. But teve tisina kutoziva kuti mwana pata mugadzika mweya wangu watita sei wanga watopera. Ndo pakazouya masista kubvunza mwana uyu anwa poison nguva ibva tavatsanangura ini ndauya ndakaudzwawo mapast 8 ndisingazozivawo kuti poison anga ainwa zvenguva yakadii. But nekudedzwa kwandaita nekuzouyawo tichienda kuchipatara ndo times vavatarisa zvanzi ndakatarisa times dzamauya handione pane time yakarebesa mauya makasika zvenyimoya naye asi auratidza kuti poison anga ainwa chi kudhara mwana uyu. Tine urombo mwana akuita sei akusiya Junior atisiya. Ndakashokekana ndakati munonyeba. Ndakapinda zvechokwadi murumu manga karara danyosoona kuti zvechokwadi here mwana wanzvadzi yangu apasisina. Ndakasvika Junior changa chachandopanga pasisina.
ndobva tabuda zvedu vataita sevataga ndo maitikiro akaita kuna junior saka handizozivawo hangu kuti akanga anopoisoni nguvai and the reason yacho yakaita kuti anwe poison iri kunyanyondinesa kuti chaicho chanyanyoitika nekuti day before yacho vanava vanga vachiuya everyday naye ndinavo ndaitofara tinavo tichitoseka saka day iroro hana kunge auya kumba ndikatoshamisa kuti kona sana junior sei vasina kuti sei vasina kuya kumba ndo pakazonzi vanga vakamirira chi mama vavo vanga vari kuuya vanga ida kuvagadzirira zvokuti vaende chi kumusha that's why vasina kuti sei vasina kuya ndikati it's fine zvadaro asi ipapo hangu mama vavo ndo vakazonditsanangura because mai vacho vakatoita kuti atete ndandauya kuti nditengere vana vadaenda kumusha but pazongoita ka misunderstanding kumbe ikoko havana kunyatsosanangudza kuti zvakanyanyoitika zvacho zvanga zviri chii ndikati pakati pamai vacho nevana vavo nagogo kumba kwavo ikoko vavatonditi ndanga ndichikumbura mutaure nehanzvadzi yenyu toonesana kuti mwana todii ndikati zvanga zvichida kuti imi muri apa hanzvadzi yangu iri apa hapana chakaipa muroora waiva nenyaya yako yakanaka tinotaura tonzwanana ndichataura nemwana wamai vangu ndozomudza but unfortunately hatina kuzokwanisa kuti nditaure nehanzvadzi yangu because day rabva amai vacho ndichivaperekeza ndichitokwira kombe vachienda ndo the very day both amai tokaenda zvekuma-past 5 kuma-past 8 ndichiva ndichinokerwa kunzi chi mwana nzouya anwa chi poison saka ndo maitikiro akaitika nyaya but ndichinzwa kutsanangudzwa zvichinzi junior akagumbukira kuti sei matengera uyu magadzirisira uyu foni ini musina kutengera machubu etaira rebasco akagadzirisira foni mwana wamai wake emukoma wake mama wake akati ndanga ndamugadzirisira foni kuti nenyaya yekuti vari kuenda kumusha communication mataina aichazomutengera but handinatsozivawo hangu kuti iye junior ndiye angatoziva kuti chaakanyanyonwira poison chi munhu uye anga siri open zvakanyanya aiuya kumba kwangu ofara ongotamba but uona kuti something wrong ukamona achitambira obva azongobuda ke oenda ukamubvunza kuti junior chiyaingoti tete mirai kana kuti hapana ndiri right obva ita sei obva aenda munhu uye anga asina kunyanya kuri open but waitoona kuti ake akauya akapinda mumba kwana TV votandira zvake obva azobuda kuti sei oenda kumba and madays ese anga aingoya kumba obuda oita sei oti tete ndakuenda kumba ndokone mangwana akabva kuchikoro pavenyora maexams ouya tete ndawezokona imaswera sei opinda mbaona TV zvingori nomo zvamaswese zvadajera dhera ndisina kumuona ndo dhera ndanzi junior ashaya zvekuti pandakatoshifta ndichibva kwandaigara ndichiuya uko junior ndiye akatondibatsira kushifta akatete ndokubatsira kushifta akatota late ndisina kuenda naye kumba akati nditete ndinorara kunoko ndikati it's fine pamba pedu muzukuru ndikati manje gogota ndisina kuvaudza handina airtime and atozozviona zvechikwadiwo takazongaudza mangwana kuti mwana aita sei arara kupi kumba uko kuti vana ndaionana navo havo vaiuya pambasina chake pabata ndisoziva kuti mweya wai wakazombata shungu dzakambata kuti mwana nezera rake kuti chichasinzomupa reason yekuti asvike pakuzonwa mushongo wemakonzo kuda handizoziva wangu ipa anga ane makore mangani junior akaita formula pasenteni secondary asi ukama wake nambuya wagara wanga wakangonaka here nambuya vake vaigarisanawo zvakanaka ndisingazozivawo tumutauro tunozombouyawo uchingonzwawo zvichingodarika nzive but ini handizonyatsoziva deep semunhu ndasingazonyanyobvunzisisa zvakawandawanda zvakafanana na mwana achigara kune mumwe munhu kana nyange mwana akashanya haufanira kubva wanyanyobvunza kuti makagara sei makaita sei sezvo unenge kugara nemwana ndaingoti zvavari kugara ikoko is fine vari kugara nagogo ndigogo isusu tirana tete akauya netonzwa kufara tomona njodzi yangu auya then handine chakaipa chekuti tichachiri in between us handifungi kuti vaimboya vana vachizoita sei vachindiona but vaitoita time tinenge timbonono tete saka zvizhinji ikoko waizonzwa kuti pane tinyaya onzera anzi vakapanywa TV yagogo here gogo yada TV yawo but iwo munhu anga abatikana nekachiro chinhu chake but handizoziva kuti vaizoitana sei vari ikoko pakuzobvunzana nyaya dzangu mungape yambiro yakadi kune vamwe vezero raJojo zita rake rakazara anonzi Junior Tadiwa Nashemuka yatadza ndinongoti kune veage yake kana une zviri kukubata zviri kukusungirira moyo zviri kukunetsa zviri nani kushare newauri kuona kuti uyu akasununguka zvekuti dai akandiudza kuti tete chakadai maybe dai nhasi tine chekutaura kuti Junior akafanira zinaka manje apa pana ari kunyatsoziva kuti chikonzero chacho changa chiri chichi
kune vechidiki vezera rake ngavadzidze kushare ngaawana waunokwanisa kutaura naye kuti inini chiri kundinetsa chakadai ndofunga tinotenda nokwana nguva yekutaura nesu pano paSly Media TV. Tinoto imimi mhuri yese Mwari akunyaradzei nekudzima mitauro yese inobuda panoshaya munhu. Munhu chero akafana kurwara, chero akafana kuzvisungirira kana nekupoison, mashoko anongowanda. Tinongoti Mwariwo akunyaradzei semhuri. Maita basa asi hapana tsamba yakanyorawo here semunhu angagona kunyora. Inini hangu handina kuona semunhu wandisingagara naye saka ndisingazivi kuti koko akanyora here. But patakangomutakurawo wedu akatongomubviswa hembe dzanga akapfeka sehembe dzanzanyorwa pamwana times aipuwawo unzi poison ibude mvura. Takangomushinja handina hangu yandakaona ndisingazoziwo kumbe ikoko kuti kune yakasara here. Ndinganyipa ndizvosiwawo. Mushonga wakanozikanwa kunzi ndowopere uye mushonga wemakonzo yanzwa wanga uri pamba here weigara kitchen but vanhu vanga vasisatoziva kuti wanga uri pai because wanga watengwa kwenguva yakatoreba vanhu vanga vasaziva kuti uri pai but iye handizivawo kuti akauwana usii akauwana pai. Iye munoitwa maini? Ndinoitwa mainyamufukudza. Mainyamufukudza, maita basa mainyamufukudza. Zvakanaka. Tinotenda. Titeguru nemasabhuku nevedunhu nevakuru vese ndakakutendai nevanhu vekuti nevanhu vanga vachiimba pano panhamo nevanhu vatibetsera pano panhamo yemuzukuru wangu. Ndinoda kutenda zvizhinji munange makadaro musazoitireda junior chete tirai vanhu vese kuti junior daazorora murugare. Tete ndavari akananga pamusoroi ini chokutanga ndoda kutendawo vanhu vachera musha wemwana wangu, ndozotendawo nevanga vachibika, ndozotendawo nemese maungana. Ndinongokutendai, ndinongoti kune mwana wangu Junior, ndinongoti famba zvakanaka, tinosangana kudenga naiwayo ndapedza. Amai. Pamusoroi ana baba vose mativi maviri kwatakaroorwa nekwatakaberekwa. Pamusoroi ana amai kwatakaroorwa nekwatakaberekwa. Ana sekuru, hanzvadzi dzedu, vanin'ina, ana atete. Tinokutendai neiri basa ramatiitira nhasi. Tanga tisina kugadzirira, tanga tisina urongwa hwazvo. Taifungidzira kuti pamwe zvatadyara nesuwo tichakohwa, asi zvaramba zvatanga takatarisira. Nhasi ndinoti nyaradzwai mese. Ndinotenda nevaita basa iri vatibatsira kubva musi wokutanga kusvika patasvika nhasi. Samantha munin'ina hazvina kutanga kwatiri, zvakatanga nekumadzibaba edu nekunana sekuru. Nenuwo ndikasvikirwa ndinoremerwa, asi usaremerwa munin'ina. Usatakure dombo rausingagone kutura, waturwa pamwe kune kwazvaienda. Mwari ndowakaona nzira. Ndinokutenda vose shamwari dzaSamantha, mundichengetere munin'ina wangu pamunenge muri naye nokuti mwoyo wangu ndichasara ndisina kugadzikana. Ndakumbira, ndinotenda zvikuru. Kutendai vose vavata vachiimba kubvira musi washaika, nevose vabika, nevose vachera. Ndinokutendai, ndinoti Mwari ufambe naJunior murugare. Amen. Inorwadziwa tose impact nerufu rwakadai. Isu mumhuri medu hatina kusangana nerufu rwakadai. Kutotanga kuti tisangane nerufu rwakadai mumhuri medu mamukatari. So ina handingazivewo zvakonzeresa. Ndingati isi neisi tingave tiri kunyepera, tingave tiri kunongedzerana. Iye muridzi Junior anochiziva chiri pasi pasi pemwoyo wake, chazosakisa kuti ave sarudza kuti ave pasi peufu.
Saka isusu tinozvisa mumaoko maMwari. Mwari ndiye achafamba naJunior. And iye Junior ndiye achazotiratidza kuti nini ndechisi nechisi nechisi mukufamba kwenguva. Ndinoti Junior, muzukuru wangu, ufambe murugare. Asi watosiya gepi, handizivi kuti gepi iro richafikwa nani. Asi ndinoziva kuti Mwari atove naye kare achafita gepi iro. Baba vaJunior takanangana naElias vakomana havana sekuru dana mako varipi? Okay, havari panapa. Pamusoro ndichataura ndakamira sababa. Ndino urombo nezvaitika kune mwana wangu mukomana. Rufu rwakadai takasina kumboritarisira, rachiti mwana wedu achatichengeta agotivigawo isu kana tafa. Asi kana Mwari vatonga vataura sezvavanoda, isu tongoita sei, tongozvigamuchira. Tongoti mukomana famba mugare. Zana Junior kana zana zipo. Mama wake ngapo right. Takwenda kuna gogo wake ambaye mai wake hao ambaye wa Junior. Vatishanyira pano kuti tivige Junior tinavo pano. Undotenga vashanda basa riri panapa. Kechipiri chandonyanyotenda ndikutendawo shamwari yemuroora wangu arapo naiye akagarapo. Ndikungokumbirawo hangu ana baba vana vanhu ndikutenderawo mwana uyu nemwoyo waainawo neshamwari dzake. Ndikukumbirawo shamwari dzamai dzinoshanda nemwana uyu musachinje tsvimbo apa pane picha yandaona panhama uyu mutore asina munhu asina kukoma mwana uyu museka. Ndikukumbirawo zvangu kuti samari Mwari akukumburire muroora nezvawakachira mwana wedu. Zvekupesana zvinopesana but inini kuona kwangu handimboona kupesana kwacho kuti samari ndokupenda muroora. Wakachengeta Junior wakaita sei ungatarisira kuti Junior ashandidai but nezvaita Junior izvi hazvinei hazvo kana Mwari atonga. Kana ari Mwari atonga. Kana ye Junior one kuuzoti tingonzwa kuti Junior azorora.